pamusorerana baba pamusorerana amai ngainozvaiti kudayo zvipamutima sichingamidza tsangamidzi pavaita vakadabatokumbira kumutokaveituchirei taure mchana kuuya kudare kumwe kuya nematambudziko vamwe kumwe kuya kuzoteerera but zvinoitika pamusoro penyika vanoba vakawanda vanopomba vakawanda vanoroya vakawanda vanobatwa panguva ndiye anenge iri mhombo panguva iyo asi mhombo mukati menyu mudzimu vanoba mukati menyu varimi vanoita zvakaipa varimi saka chimwe nechimwe chinonguva yacho pamusoro penyika saka chinenge chakanaka ukanga wagarapo ukabvunzwa mhosva yako tinoona kuti tiri kupomedzera vanhu vari kukunyepera zvese zvekutozoa tinoona futi kuti matauro atiri kuita newe wakaita mhosva tinazvo izvozvo toya tine nyaya dzatinosangana nadzo dzakatiwandei kune imi munosunga vanhu kana muchisunga vanhu musave nesaiti musave nesaiti zvingodza kuti kana wasunga munhu wamusunga uyu zvawanzi uite pabasa rako bva wamuita unodiwa kudare nguva dzakati nenguva dzakati chete that's all saka pamwe pacho mukazonyanya kuenderera mberi vanhu vamunosunga vanokufumura munenge makuratidza kuti mune interest hamufanira kunge mune interest panyaya dzinotoko munofanira kuzvizwisisa izvozvo munofanira kungoita sei ini ndotaura nemese asungwa neasina kusungwa complainant nadefendant vese ndotaura navo but kana ndangogara panapa kadai tikasangana kubhawanizira wakanditengera koko ikodzero dzako dzinofanira kundiremekedza unditengere koko zvakangofanana kuti ukangochiposha ati zvapa chikafu stereko unoenda kumba kwavo bhuti rinenge rakazara nechikafu but musi wavanoreva pfuma havamboziva kuti waya nobhuti yakazara chikafu saka zvinhu zvacho zvokungondipa kudya chete nyika yangu ndifana kudya ikodzero dzangu saka kana ndaapa kutonga nongokutonga vakadzi muno problem yekuti idai varume venyu chaivo chaivo makuda novarume vasiri vei idai varume venyu chaivo chaivo pakusika kwedenga nonyika mwari achitya zvinhu zvese pamusoro penyika akaona kuti pano chinhu chaasiya pamusoro penyika abvaona kuti akasiya munhu akafanana naye ndobva maiswa panyika imi vanhu kuti mutonge nyika ino hapana kumboiswa munhu mutsvuku kana mutema pakaiswa munhu akaiswa namwari panyika saka pamwe pacho hakuna munhu akashata amumongu yakashata kana mbegiro macho bonde risingafai varikuwo maeldermen vari kunokwa vanotsvaka zvimushonga zvomusana unobva wafamba zvinoitika musana nenguva yainotonhora kadai murume wakakutadzira umba pane munhu akamboshedza pamusoro yevarume yakwana nguva yekuti auda kuenda kuedzera nomunhu tozongoona dzaamimba mumbao toziva kuti pakaitwa basa ipapo maelders vanenge vakura so taurai pfumai muchiri vapenyu mudye zvinhu zvenyu vana amai munozomuka imi muchiti ndakanga ndisina kupuwa zvemasungiro ndasina kudi wakadi kutaura uchiri mupenyu regai ndikudze kutonga vana vokusiwa kunonakidzana mukarega kutaura uchiri mupenyu panongosara mumwe akutonga anobva anokurira kugara kuti dapfuma yakasiwa chandakaji akutoja kutoenjoy regi penya dzinotaura mambotona uyaudze kuti uchiuya nezvako here uye tamboyokosha tikati sore changamira inini nyaya yangu yekutanga ndeyekuti baba vakandisiya kubva musi wa 24 December vakangobuda pamba akana kungooneka ndobva wabuda ndobva waenda wakandisiya pamba ndisina kana chandinacho ndine mwana ndakagara ndega kusvikira ndakubvunzwa amai kuti mwana wenyu ari kupi ndichibvunza kusvikira February wauya wakaya musi wa 7 February pamba wasvika musi wa 7 February havana kukwanisa kutaura neni ndobva wapinda mumba ini ndobva ndabika sadza ndavaisira ndobva wadya ndobva warara havana naata nemunhu ini ndazovabvunza useni tikwe mimi munongosvika pamba muchinyara tikuti kautaudze nezuro hamusi kudaira zvikanzi zvoni ini handisa zvokutaura newe waindifonera uchindituka kuti waindifonera uchindituka chinangwa chei kuti amai vangu ironokodze kutuka inini ndikati ndikakutuka ipapi zvikanzi zvoni une mashoko yavaindituka pafoni ndofunga tikagara nababa pamba pa7 days ne4 days dzavakauya havana anokwanisa kundipindura mumba ndichivabata
kuti ndapinda mumba manhenderera ndisina kupfeka. Wakatanga wachibuda vachienda kurara kumba kwana pamunini handiziva kuti mumba yangu ndaichenewa ndisina kupfeka. Kusvikira mazuva ese vakagara pamba ndandisana kana mafuta kana mafuta yanga ndinaye mumba yanga ndisana naye hafu 2 lita. Ndafunga chavakagona kundipa idhora rekuchigayo nedhora rekutenga sipo yekugeza 80 cents. Ndobva ndaenda kuchigayo ndobva ndatenga sipo. Ndobva ndagara musi wakaenda musi wa 17 February masikati achibva kugeza. Ndikabva ndanzwa munhu neshungu nemurume wangu. Ndikaenda kwanga akagara ndati naimisa mugara kwese kamwende muchandipawo rini zvinhu zvangu. Ndatanga kuwabata. Ndofunga wakatanga kunditi kuti ikwane. Ndati ndikwane chii panguva yese munhu anga ane shungu ndapfekenura hembe dzese. Ndikatoda kuti mbati pasina kukwana. Ndofunga wakatora trouser rawo ranga apfekera bhandi bvatiza paindopfekera bathroom. Ndikasara ndisina kupfeka. Ndobva wadongera ndipaenda zvikanzi ndikudzoka mangwana ndikuenda kwachakonda. Ndobva waenda. Saka kubva kuenda uko wakaita mumba wakasiya musina sipo musina mafuta. Ndairikicha kuti ndiwanawo mafuta nesipo nemwana. Pawakaenda havafone kana kubvunza kuti chii. Kubva musi wakaenda musi 17 February kusvikira nezuro vazoya vashedzwa nedare. Vakauya nezuro handina kana kutaudzana. Ini wakasvikawo ndiri kumaricho ndikasvikira china mabhaiki rawo ndikati ava chauyawo sababa tovamhoresa havana kuuya kusvikira usiku ese hanozoti warara kupi. Tazosangana nawo ini ndakutoya kunoka ndinotaudza bva wadarikira nebhaiki rawo ndobva waenda kumba kozi ini ndandisisi tori kuvillage ndakutobuda ndakuya kunoka. Ndo nyaya yangu yekutanga iyoyo. Yechi2 nini ndikari mafoja tikadyara foja tese nini wabereki musi 22 December 24 December baba wao ndobva wabuda ndobva waenda. Ndikasara nini ndikaisa fertilizer foja ndakasakura foja yedu yatikaisa fertilizer yedu isusu matsaga 5. Ndasakura foja ndaisakura huze ndichiyano ndigubhirira ndichinzi shandai foja yedu ndo yenyu warume nyahwapa. Ndasakura foja yangu ndikaisakura katatu. Foja yangu yaita mashizha. Foja yakubatanidzwa nefoja yewabereki yechikwereti. Foja yabatanidzwa nhasi foja yese yakunze kuenda kuchikwereti. Saka nini ndikuda kuziva kuti pafoja yakabatanidzwa nechikwereti inini ndikuwanawo mugowe here pakushanda kwandikaita. nyaya yakaisika ndikatanga kuenda kwandikaenda kutenga mvura nyaya yekutanga kaikutangira kuti uya undoudza tozitoenda zvefoja aiva basi zvefoja ndikutaura kuti abaro zviri kudinera ndovada kutangira nyaya yekuti ichamura uchabuda wa wangu pamberi panyaya yacho aifoja ndikuzivanise foja ndikasiyani reported ndisi foja ndingadodiridza asi kuziva kuti iripo kuziva saka ibva kwapinda anzweka kuti anyepachasei mafoja anangoreka mafoja kana yapedza chibereti kana kapedza akasenza akawana akashanda yawandiso akashanda kana iwo kuti wari wakashanda adongo wake anoona chaanototakura makosti izvezvi chauya zvamunoti ndibasa anofanira kuwana chaanototakura chimuraoenda digitangiiza makopatikazivamo tapapodya ipapo ndikupanza but handigone kupajekesa nekuti hasi kuziva kuti foja kana kuti tikapera zikasandero tingoziva chii ndochiwana hanzi achada wepoint yekutanga Nini ndongogamuchira zviripo. nyaya yefoja munouya next court. Une vana vangani? 1. Ndo first husband yako? Since next case